Rwere wakatanga gumbo 1 ndodzebata ruoko ndodzebata rimwe gumbo ndodzetora rumwe ruoko ndobva zvasangana zvese kusvikira ndarara. 97 ndo ndakatanga kurara. So imimi nevarume nyanzi makashereketa, makatora vhudzi rekusikarudzi muchida kuti muchida kuita zveurombwa. zvinoenda ndamurova ndipo akatirega uone uri kuzviona. Ndikunzi anymore ndiyaita sei aita izvi sezvazviri sekuzva kwamunoita tinodzifambira. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, sai media zvino inopisa panhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazino enda tina mugaro. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, sai media zvino pakubuditsa nhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazino. Vatariri vepaSly Media TV, tiri munharaunda yeGuruve kwaChipuriro, uyo zvekare tiri kwaSabhuku Chatiza, Chatiza village ku118 kuGuruve constituency. Nhasi uno tauya kunoku tiine nyaya yekuti tibatane isusu semhuri yeZimbabwe. Tina gogo Anafaya Chirume vandinavo panapa kuti tiite hurukuro navo. Vanotambudzwa neurwere hwavainahwo, zvizhinji tichange tichikurukura navo vachitiudza kuti zvakamira sei. Ine zita ndoni Sylvester Tapfuma nesimbi yebasa. Pakamera pana Tatenda achange achiita kuti mutione zvakanaka kwamuri ikokoko. Sekuziva kwamuri kuti mazuvano tiri muconstituency yeGuruve tichifambira nyaya dzakasiyana siyana dzinosanganisira nyaya dzana Anymore uyo akapedza vanhu vazhinji vasina mhosva achivauraya nenzira isina kunaka, vamwe vachivabata chibharo, vamwe vachivasungirira uye vamwe achivaponda achivacheka cheka achivaita kunge ari kuvhiya zvake mombe. Nekudaro tiri kutenda kuti amaoko emapurisa vazhinji ndo vari kuti ivo dai Anymore apondwa zvake kutongawo kwevazhinji uko handitika, asi vemutemo vanenge vachiziva kuti vangaite sei. Asi chikumbiro chine vanhu vekuGuruve tiri panyaya iyoyo ndechekutiwo mamember of parliament ndo vanogadzira mutemo, dai vatimirira muparliament kuti mutemo uyu unge unodzorerwa pekare. Uya mutemo wokuti auraya munhu naiye ngaaurawewo, aonekwa aine mhosva yakakodzera kuti aparadza upenyu hwevanhu vasina mhosva, kunyange anenge achinzi akaitawo sei, mutemo iwoyo ngaudzorerwe pekare nekuti vanhu vese vemuGuruve varwadziwa. Members of parliament, makurukota ehurumende, tokusiyirai chitsvambe. Koko ndinokuchingamidzai paSly Media TV. Imimi tingade nekubvunza kuti iye zvinezvi maane makore mangani gogo? 68 ndemakore angu ekuberekwa. Naika. Munomu makauya semuroorwa here kana kuti makakurira muno kana kuti inzvimbo yamakazouya ino yekwaChatiza? Ndakauya nokuroorwa. Makabererwa kupi? KwaNyamondoro. Nyamondoro iri kupi Nyamondoro? Iri kumhiri kwaMupingo. KwaMupingo. Muri muGuruve makare muno. Naika. Makatora nawe matongo. Aiwa ndo zvaitika munguva yakare vanhu vaitorana vematongo, mazuvano zvakuenda zvichiti siyanei. Iye zvinezvi tiri kuona makarara. Vakatitumirawo nhume vakaredza uwi kwatiri vanoti maane nguva yakati kuti makarara. Urwere uyu wakatanga rini musati matudza kuti urwere wei? Urwere wakatanga gumbo 1 ndodzebata ruoko ndodzebata rimwe gumbo ndodzetora rumwe ruoko ndobva zvasangana zvese kusvikira ndarara. Ndo zvamuri kuti zvakaitika gore ripi izvi? 97 ndo ndakatanga kurara. So kusvika nanhasi uno? Kusvika nanhasi ndakarara, ndikwanise kukana kumuka kana kuita zvipa hapana. Unati mane 29 years makarara pamubhedha ipapa? Kwete 30. Alright, toti 30. Ndakarara ka. Ngatitangirei pakuti makamboenda kuchipatara here kana kuti muri kuenda kuchipatara muchitsvaga rubatsiro neurwere hwatakunzwa zvinezvi kuti wasvika 30? Kuchipatara ndakaenda, saka unongorapiwa ngopiwa mapiritsi odzoka kuno kumba. Apa ndapedzera muna March 2025 ndo ndapedzera kubva kuGuruve kuchipatara.
ndokudzoka osvika ona manje handisati ndaenda ndingechitongobatsirika nemapiritsi waye ekutenga. Iko kuchipatara vakati chii nai gogo Chirume? Kuchipatara vachitarisa vakati hadzisi kuona kuti chii chirwere chacho chiri pamuri chakarechi. Ndobva vati hamuna BP, ndakati handina, zvikanzi saka hadzisi kuona kuti chii, chiremba wacho achitarisa. Zvichireva kuti tapedza zvekwana chiremba vakadzidzira zveutano izvi, makazomboenda here kunoedza kana kuti kunonzwa kutsananguro kune vanoita zvechitendero kana kuti vanoita zvematare? Vanoita zvechitendero ndomwe andikutaura kuti vari kutombogara vachidiwo vachiuya vachibatsira kuti ndongowana wokudya nokuti kudzimba kutoredzera itembitsana ndowechitendero riri kuuya. Miri wenyu hauna zvaunokwanisa kuita here pari zvinezvi? Kana chanditokwanisa hapana. Ipapa mazuva nomusana wese uri kudzimba, handikwanise kana kuti ndidai kana mapiritsi pasisina, hapana kana zvokutaura izvozvi zvino kupinduka panenge pasina. Kana ndine mapiritsi ndepandikwanisa kupinduka ndeganiso. Kana apera ndautetsvaga munhu wekuti asekubatsira kundipindura. Zvino kuti mapiritsi aya anobatsira? Mapiritsi achaotebatsira iwaya ndeshandisa. Asi akangoshayikwa bedzi dambudziko? Akashayika ndepanenge paane nyaya yekupindura kutaura ndenge ndisiri kutaura. Saka munomboita here dambudziko rekuti mapiritsi aya anombopera nguva zhinji muchizoshaya mari yekuatenga? Anombopera tishaya mari. Saipapa akatombonga apera, saka ndatezokwereta kunongonkadza ndiona nchiyaura ndonziko chiko amai Chirume mune mapiritsi, ndondati handina. Ndobva tega ndikupei $5 mutumire mapiritsi, kana maiwana mose ndipa. Ndiyani mapiritsi andikutoshandisa nenzima endositi nepiridhisaroni ndemapiritsi achatoshandisa. Saka ipapa pamakumbo enyu akaita sei? Tiri kuona maoko ari kuratidza kuti anodzimbikana, uyewo zvekare kumakumbo akaita sei? Makumbo yanebvira majoini ubva muchiuno musvika kutsoka zviri 6 zvese zvinge zvichibanda zvichiruma so akadoko zvimba wakutetsvaga sironzi wopota uchidi ndichizorewa kuti zvitoredzere kana nemaoko acho esakaraya anenge kuti zvizorwa sironzi iye kuti zvichitoredzerawo. Kupane kufema zvenyu munanzofema zvakanaka? Aiwa, kufema ndifema zvakanaka. Kana papa kudya gogo Chatiza? Pakudya chikafu ndakapiwa ndetedya nesipunu. Handikwanise maoko haidai akatopera izvozvi hagonye chibhagera. Izvozvi zvaari izvozvi ndizvozvi hapfumbate chibhagera. Saka nditongoshandisa sipunu ndiyandishandisa pakudya. Iri nani munotokwanisa kutoibata mega sipunu yachoga? Aiwa, tinotenda Mwari kuti maoko akasimba muchiri kukwanisa kudya kunyange zvavo asingazogonya. Saka ipapa tichitarisa mudumbuwo zvamo muna dambudziko here? Mudumbu ndemandota ndakatanga 31 December yekusota namanje uchiti wakadya worutsa wangoti dyei chikafu ibva zvatonyanya kurwadza, saka utombomira kudi kudya chikafu ichocho. Paipa tanga tichitaura nekuti ndikatarisa maoko enyu pamwe zvinenge zvakada kurerekera kunge munhu wakambostroka nematsananguro amamuchiita kubva pazvakatanga kuita kuna 92 ikoko. Havana kumbotaurawo here kuchipatara kuti iminor stroke kana kuti mild kana kuti chichi? Vaimboti stroke, saka vamwe vari kutanza haisi stroke. Vana chiremba ivavo vamwe ndovari kuti stroke, vamwe vari kuti haisi stroke. Ko pane vanzi vemweya vanombotiwo chii chaita kuti muve makarara parukukwe kudai? Umweya vamwe vanongotaura kuti ndezvechivanhu vakazviita, vamwe vati wanzi chirwerewo chiriko choti munhu anongostroka chete kana maoko aya kana makumbo, asi akadi zvake
achigara achikwanisa kugara zvino ikwenyu kustroka kwamusi kukwanisa kuti atsemanje kuti mugare kana kuti mumire kana kufamba ndekuita kutaura vemweya vanenge vachishanda. Vematare vanhu vamakambobvunzirawo here? Vematare kune vakambotorwa nababa panapa vakauya vachiti ndo kuZambia here, saka vakatorwa kumutora Shanga baba ndobva vauya amai vavo. Saka amai avo vangotsanangura vaita zvemudzimu vanhu vakaperunea kunze kwakuchena uyoyo. Saka amai avo vakangoti wauya ndobva vaze nemutsi wavabaya ndobva vauya. Wakatsanangura zvikanzi munin'ina wenyu ndiye akaita izvo, asi amai vake vanogara pamhirapo ndovakapiwa mushonga kumapurazi uko, ndovane mushonga wakashanda kuti vakwadze munhu. Vachinzi mukuona reti munhu nyatanga kurwara kurima mucharima madzikira, zvikanzi chokwadi kurima kwadzikira noti yei ndiye anga achimira nazvo. Ndezvakaitawo ningiwo chivanhu mushonga ndotsanangura kwakaita kuti munin'ina wenyu ndiye akaita izvi, asi iri nyaya yekuita sei yekuti mudhara ari kutemba nomunikadzi wake ndiwo ari kutemba naye kuti anoziva panapa chiboho chakumona achibva kubasa. Ndeiwo chivanhuwo ndekutsanangura kwaaiitawo. Imimiwo makazvitenda here kuti zvaari kutaura ndezvechokwadi? Ukama hwenyu nemunin'ina wenyu waakataura hwakamira sei? Munin'ina wachirume. Munin'ina wachirume. Asi zvaangatombozvitaura kuna atete ake anzvadzi yababa vake. Saka ndakatyora maigura makumbo vanhu vari pamba pazvinhu zvese zvanaka. Saka uyo akazouya waita negara kuZambia akatorwa kumutora Shanga ndobva achitaura nezita rani futi remuramu wangu wacho aitaura kuna atete ake. Atete akazoya kumba achitaura kuti ndozvaanotaura nemuramu wenyu. Saka munevengera munhu kushanda kwake here kuti izvo munhu ari kushanda pamba pasi kuita nzara. Achizouyawo ningiwo chivanhu yabva atsanangura nezita remunhu rese kuti anenzi Ningi. Munhu akaita zvamai vake vanenzi Ningi, asi vakabva pano hasi pano nokwakabva mushonga kwacho kumapurazi kwana dhiroko. Akanzi munhu anetenda vanhu vaitotora zvinhu zvokuromba ikoko ndokwakatorwa mushonga namai vake ndobva apiwa munin'ina wenyu. Iye akashedzwa akatouyo makare maitoramba kuti ndambozvita zvikanzi ndiwo akaita zviruda izvezvi. Iye aingorambawo zvake. Asi imi muchitarisa vamwe vaprofita vanonyepa vamwe n'angawo nemwe vanoti vane midzimu vanonyepa. Imimi zvine uchokwadi here mazviri? Hatitaure chokwadi zviri pamwoyo penyu chaizvo chaizvo. Hatitaure ndokuti kana nevanobatsira vanoziva gwara nenzira yekufamba nayo pamwe neyakafambwa nevakabva kumutora Shanga ivavo, kana kuti vanotangirawo pavo vachienda kumberi. Imi munoti chokwadi chakataurwa nemudzimu iwoyo? Isada kumbozvisa chokwadi tangoti zvinhu zvadiwo chete zvataurwa. Asi pandikaenda kwasitore Umburu uyo anoita zvechichirembawo kana muchimunzwawo, ndichienda imo ndaigara ndichienda akataura kati sisiro parenyera ngada kuti wari chirungu chirwere chaminacho chinowanika kupi? Kuchirungu ndokunowanika chirwere ichi. Saka ndokwandaigara ndichimboendeswa ikoko kwasitore Umburu. Ivo vachinzwa izvi mukuramba kwavo zvakaisa ruvengo pakati penyu muri tu here, baba mudiki nemi amai guru, kana kuti zvakagara musingatowirirana kana kuti makagara muchingowiriranawo zvenyu kunze kwenyaya yakazotaurika? Zvoukati tiwirirana taiwirirana. Ipapo ndepakazotangira kudzokera mumashure manje kuti inoti ndanzi ndakakuwadza munhu. Ndepakatanga kutadza kuwirirana neni. Mubatsiri uyu akapa zambuko rekuti chii sinzi akanga anongedzera kuti uyu ndiye akonzeresa, akazoti chii panyaya yekuti pasunungurwe mhiko yacho yaari kuti yakaitwa nababa mudiki? Mhiko yake yekusunungurwa hapana, asi kunze kwemishonga yakasiya kuti ndiyo ngaisare ichishandisirwa amai avo. Saka mishonga yashandiswa manje isati kuona chenjechi yekushandiswa kuti paiswa mishonga panzipo tendichidya, nokuti ndikatozorasa ndikati kuna vanhu vechechi vauya ndikati
zvimushonga zvandingojiswa zvichenjera zvena handisi kuzviona nokuti ndakatorara kudhara handisi kuzviona. Saka mishonga handisi kuda ndobva vatora vechechi masondosi ndobva vapisa mishonga iye ndati hazvina chenji kwandiri. Saka handisi kuzvati ichokwadi here kana kuti hasi chokwadi. Saka handiri ndobva yapiswa mishonga. Akanga atobhadharwa kare mari here kana kuti akanga auya kuzorapa pachani? Akatobhadharwa. Muchiri kurangara kuti akabhadharwa mari? Mari yakabhadharwa akapiwa $70 ndiye akati ari kuda. Zvokuti vakati zvienda kumutora shanga nanzvadzi yangu ada unomuona kuti urwere hwenyu huya husi kuchinja. Saka vakaona achinzi hakusisinai. Akatama iko. Akadzokera kuZambia hapo. Hanzanita zvokuuya. Nokuti vada kutaura kuti zvodzorera imwe mari yangu munhu uya hazvina kana chenji zviri kutongoenderera mberi ndezvainge vafambira. Kuvachirume vari kupi? Vakashaya. Rini? 2021 ndovashaya muna February, musi wa 27 February ndovashaya. Vakaive nematambudziko 2021 pachiri pedyo apa. Vakashaya nei? Vanga neBP neshuga. Ndechirwere changa ainacho. Vakagara vanga vainacho here kana chakazouya nekuona kuti mudikani wavo ane dambudziko? Vanga vasina, chirwere chakatozouya wecho. Akatanga ndimi kurwara ndinatanga kurwara itofamba nendichirapiwa. Maprofiti kupikwa chitsvaga mota ndichiendeswa kwandinerapiwa ndichidzorwa panopamba. Imi makasvika mumusha muino muinani kuhama dzemurume? Ndakauya natezvara vese vachiri vapenyu, ana amweni atezvara nguchi vanga ine vakadzi 5, vamwe vanga ine 3. Vadziramu vanga vakatowandisa zvangu chose asuteti kunoku ndokusisinai kwasara varamu 2. Vasara ndokumhiri komunin'ina watezvara ngu ndekuita vanosvika 10. Kunoku hakusisinai vazhinji vapera nokufa. Vanhu vechikuru kuti kasazera renyu kuti makauya muri muroorwa muno. Vana mune vangani? 5. Vari kupi vana? First born ndiye akaroorwa kumasvingo. Uyu mumwe mukomana ari muBulawayo. Uyu mumwe anegara muHarare. Vamwe 2 vari panopamba havashande zvavo. Tiri kupanzwa. Imimi chikumbiro chamuri kuda kumhuri yeZimbabwe kuti mubatsirwe ndechei? Zvese ndinge chizvida kuti chikafu chandikushaya ndinechida. Kuchipatarako ndinokuda mapiritsi ndekudii futi ekutenga, saka yakashayika mari adambudziko. Chikafu chanditomboshaye kuti nditomboswera nzara ndashaya kutobva kusenire gonyura gobata rimwe gotozotsvaga utongofonera kuti nhai moenda pane nzara kuno aneda kuzongokubatsira kudii okubatsirawo. Ndikuona muno mune wheelchair. Munomboita dzimwe nguva here dzamunomuka pawheelchair muchimbogarawo pawheelchair muchizodzokera pakurara? Wokugadzika manje ndovakushayika. Nokuti musikana wobasa kuti agare panapa achiita zviwangatombwa ngati naye ndowainzi munoisa pachiwheelchair mogungutsa enda panze mozovadzorera mupi muno. Zvino munhu wogara panapa ndiyakushayika manje nokuti vakomana chavanai mari yekutora munhu kwaiti tsvage munhu wogara panapa kuti ndiyanisa pawheelchair ondiburitsa kuenda panze. Hapana, varipo varoora chete. Anogona kukupusha iye kukumutsai asi kuwanawo mari yaanofanira kunge achiwana kuitira kuti agone kuramba achiita basa aripo zvake asi mari ndopasina. Mari ndopasina yekuti aningirike munhu wacho iyeyo aite basa racho rokuti aramba achendera achigara neni pana achindichengeta ari pana achibatsira. Asi anoshanda nemehinyu zvakanaka kana mari iripo pakushanda kwese kwamakamboita naye? Kana mari iripo ndepaanoenda nemazvo, kana pasinai ndepasingabvume. Kana kuuyo kwacho hatombouyo futi anotogara kumba kwake nokuti anogara kumba kwake. Anenge ane basa waka rekuita neminda kwake. Saka izvozvi izvi kugeza munoita se? Kugeza ndegezwa ndiri pakare pano.
Ndepandingogezwa ndiri yangu dziso mvura ndegezerwa pakati pano. Ndakapera kugezwa one side ndepinduka ndegezwa rimwe side. Kutoilet. Zvese ndezvemunhu andingaitoshanda pano. Ndianengachiita izvozvo. Ndianengatoita izvozvo. Ndiyatukura vati kana mari yashaka ndipanozosiya kuti hanza basa ndikushandira asi kuti mari yangu ndogoishaya ndogoingirike ndipano. Ndipanozogara kumba kwake. Ndianetoita izvozvo zvese. Saka zvaasipo so muri kuita sei? Zvaasipo so muri kuita sei naye muzukuru wevaira soko? Akatanga kuuya nezuro. Ndepaakatanga kuuya kuti andibatsire. Akakubatsirawo zvese woenda kupi? Kumba kwake. Iye anenge achibhadharwa mari kupera kwomwedzi kuitira kuti kune vanhu vanenge vachida kukubatsira vaya mwanogona kuti hai inini hangu ndoda kungobhadhara musikana webasa. Moti hai ndoda kutenga mapiritsi. Moti ndoda kuvabatsira kubhadhara kupini ku $100 ndeinopiwa. Naika. Tati chipa nyaya yekugara pawheelchair. Muri kukwanisa kugara pawheelchair? Ndakagadzikwa ndogara. Zvenguva yakadii? Ndeta zvaunga nguva ndiripo pawheelchair kana kugunguruta ndaitombona ndandogungutwa nesvika kuyadhi yabo ita zvaranguko chadhi kuno mumengo wobhoko. Iko kuye kwese kwendasisa ndi pawheelchair ipapa. Zvinokushita izvozvo manje ndevari kuzoshayika noti vanhu vangada mari dzavo. Kumusha kwenyu kwamaberekwa imimi vari kutiwo kudii maringe nedambudziko irori? Kumusha kwangu hapana izvo vari kutaura vainoda kwokuti vakambofambawo ndovazvanzi mudzimu ndokuitorwawo mumwe ndobva ndatoitakura ndakaendeswa kumusha ndovazvanzi hapana izvoti mudzimu uyu wakatyora munhu asi mudzimu aiwa. Saka vabereki vese handisisinai manje. Vabereki vese vakafa, hama dzasara ndedziri munzvimbo dzadzina dzakaroorwawo. Hanzvati dzangu dzangosarawo nhatu dziri pamusha ipapo. Kuchipatara hakuna, kunze kwemishonga hakuna zvimwe zvoda kuitwa pamuri kana operation kana chii zvingada mari, inyaya yemushonga chete? Zveoperation aiwa hapana. Noti mudumbu macho menge muri right, saka operation hapana zvainoita. Makumbo enyu anomboswatukawo here? Anogona kuswatuka achigonya achididi, anoita sei? Makumbo aya akatombonga sezvanzakaita makondiratse weponera kuchipatara, maoko anga akatopetera so. Maoko aya? Muromo wangu akatovhara. Ipapa ndikatanga kushaya zvana chikafu ndobva watotanga futi kuvhara muromo haushami wese izvozvi. Kutaura unotaura stereka asi kushama wese haushami. Wakangoshaya chikafu zvezvika mupedza chauchanwa. Saka unenge wakutogara. Aya makumbo anga akapetera kugotsa. Saka akatwasanukawo mbichana, haitwasanukawo kuti twa kutatsanuka aiwa. Anongotatsanukawo mbichana nokutarisa mudenga ndakaita madzi ndezvaanongokwanisa chete. Ine makore amanawo 30 aya makashinga, asi chandiri kuona pamwe ndechoti Mwari anokudai nekuti makore acho amarara panhoo apa akati wandei. Munoenda kuchechi here? Namata kwaJesu. Munamata kwaJesu? Inonzi chechi yekwaJesu? Ninzi kwaJesu chechi atinamata. Ndiko vacho vamukutaura kuti vanombouya vachikunamatira kana kuti vamwewo kune rimwe sangano? Vamwe vanombouya vachinamatawo. Vamwe hasiwo kwedu kwaJesu. Munombosvika here nguva yekukungura kuti nhai Mwari ndakatadzei chaizvo kuti ndizosvika pakuroyiwa kusvika pazvandaita izvi ndigare makore esa? Ndinombonamata kuti Mwari kuti ndityoke makumbo maoko, mhosva yacho handisi kuiziva kuti ndakaita mhosva yekuti ndigare ndiri mukati mechizarira mandisingaoni kubuda kwaro kunyura kwaro. Imi Mwari ndimune chokuita, muneziva mberi neshure zvinozikanwa nemi. Ine hapana chandiziva, asi uteti ndimi tivane rubatsiro kwandiri. Noti ndimi kana kuda kudenga kuda kopasi ina handizviziva asi zvinoonekwa nemi. Vamwe vanotaura vemakuhwa vane vachiti pamwe imi mune zvimwe zvinhu zvamunofungidzira kuti pane zvamakakanganisirawo Mwari kana vamwe vanhu muupenyu vakazokuitai zvamakaita izvi? Ina ndazvandofungidzira kuti ndezvandikaita. Hamuna munhu wamakatukana naye? Handina. Kune vamwe vanhu kavanzi kuti uchazviona
Taurai nesekuru venyu. Zvokunzi uchazviona zvinoitika ugozozviona shuwa zvinoitika. Asi hakuna here zvakamboitika zvakadaro kuti muzoti ndakambonzi nanhingika uchazviona ndezvechokwadi ndazozviona 30 years ndakarara parukukwe tikuridza kutsvaga kuti iro dambudziko rakambobva kupi. Zvimwe zvacho tisingada kushopera asi tichida kunatsotaura zvandakasangana nazvo muupenyu. Kana ndikaita accident ndikatyoka gumbo ndikataura ndachikoka gumbo kuhospital vanobva vasvika kuti katite x-ray tidai nondatovaudza kuti ndakaita sei. Izvo zvinoita kuti kana vanokubatsira isusu kana chitsvaga vanobatsira toita kuziva kuti apa pane chipotswa chakaiswa nekuda kwokuti zvaitwa zvinoti. Izvo zvakaitika kudhara izvo, asi akataura izvo zvahasi uyo watiutaura akataura naye nemun'anga mungo anzi kuti mamatadzirane chiina andamurova ndiri kugurwe kuchipatara kwandikaita 14 days ndirikoko akapinda mumwanga arova munhu oyu ninge ochihera yesu kanzi vanhu echihera ndebasa ravo itoti apa auya akuya kuninge arova munhu ari apoyo ndo arova wakadungadza naye wari kuenda naye kuninge kuchipatara ko warova zanzano echihera vane mhanda zvinoenda ndamurova ndepa akatirega uone uri kuzviona. Anga ari munhu wechirumeka iye wandikarova notizvo iye ndandikagara zvangu pandandikagara paimba so ndiri kubasa kwachiruma kusaka iye vani wadoro panisdotsoka ndobva akutukirira ndepa ndikati ko muri kunditukireko ndikagara zvangu ndichiruka so ndobva ndapamhidza futi ndepa ndikangopinda mumba ndondatora trausi ndobva ndapfeka ndobva ndamuinga tarauzi ndobva ndapfeka ndobva ndamuinga saka ndangomubata kora so ndobva ndamudhonzerako ndobva ati pano ndatanga kurova murume ari pasi ndobva ndaziva ndebviswa nangu andaita saura vakati musiya chinzi munoadenhereiko amai chirume vanenge akanyarara ndikati zvanditukira ndobva ndavarovera saka anochihera mune hasha kaini zvino hamuna mbondirovera here muzukuru wangu chirume achiri mupenya hamuna mbomusvitsa chematsenganzongo here chirume wacho manje anga aine runyararo manje anga sina zvemhanda zvezvi aiwa pachedu tegana hatinamborovana asi yekudenwa kunzokwi kana kumusha kwedu chakwenda kunzwa ndi baba vangu aitwa zvakati ndatepinda murodhi ndesvikira kumunhu iye amutsana baba vangu ndekuwa zvetedzenzi naima samandi atezvera vangu yakatedzofunza kuti ndarwara zvikanzi izvo zvezva noti ndaapakari pano pachirumeka ndakarova vakadzi 2 vanitwa nemhuri dzavo saka pandikazotanga zvekurwara kaizvanzvati yatezvera vangu yakatefungidzira kuti itatisiwo vanhu mukarovaka ndo vakonzeresa zvinhu izvi kuti musvike pamasvika apa ndikati amheno kana ro akazviitawo. Vamwe pane mamakuhwa anotaurwa nevanhu kwavanogara munharaunda dzino dzatigere vane vachitaura hamenoti imi ndira kuti muzvirambire kana kuti muzvitaure kuti ichokwadi vanoti imimi nevarume enyu imi machirume pane zvamakatadzira amwene venyu kuti ungonzwa vanhu ndozvavari kutaura vanotaura nepakasiyana siyana sezvandimaitira vaitaura yoti isu tungonzwa vanhu kuti ndimauraya amwene enyu sezvo ndima muchavachengeta. Vamwe vanoti hamuna kuvauraya asi vanoti hanzi imimi nevarume enyu hanzi makashereketa makatora vhudzi rekusikarudzi muchida kuti muchida kuita zveurombwa saka vakafa vane chigumbu chaizvozvo ndozvikutaura tatiti zvitaureka isitirana mafira kureva aiwa ko muri kutaura zvamunenge mabva kuti mafira kureva kani muzukuru kana iye ndetedzi mafira kureva noti ndingechingozvitaura zvandienda nguva ndingechitaura nditotaura kuti ndiri mafira kureva ndikutotaura nyaya iyoyo kuti ndezvakati zvakati zvakati saka pana chokwadi pane zvavari kutaura saka inini handitombozviziva zvacho zvavari kutaura izvozvo. Vamwe ndakatedzwa ishe dzandikati uyai kuno vatora muprofiti chirume vafaga vakatora muprofiti akauya panapa ndobva akutaura zvikanzi aiwa bvumai ndeti mupore munotomuka makatofamba izvozvi kana mabvuma nyaya yenyu iyoyi. Ndakati ekunzi makauraya munhu makatora bvudzi makashereketa saka bvumai mhosva yenyu iyoyi. Ndakati ndibvume nyaya yacho ndisingaizive ndibvuma chete here zvikanzi munopora. Ndakatozvishedza ndati uyai zvare maiti udiko pamukaya muprofiti wenyu aitsanangura
Tuti taifunza kuti pamwe zvinoita kuti makati kuti mudingike mupore, ndikati zvinapa ndakapora here kana ndakaenzera muraro wangu wandiri wemakore ese ndakaenzera ndiwandinawo. Tozvanzi yeshuwa ndiwamina, saka zvamuri kutaura zvamaimanikidza kuti taurai zvakati ndezvipiko. Vakatobva pano akatoenda kumusha kwavo wangu kuno muprofita wache futi vanhu vache ivavo. Tangoti tingozvibvunzawo, ndosaka ndatanga kuda kunzwa nhoroondo yenyu yekuti imimi makasvika sei pamuri apa, uyo nekunzwawo kuti makuhwa ari kutiwo zvakadai. Andakudza ndiri mutori wenhau, tinonzwa ari makuhwa, isusu hatizogara nemakuhwa iwayo, tinoti regai tiende pamunhu wacho tinovhunza. Taure naye hatinoudza ita ndatanga kurwara 92 amai abereka nichava asati vashaya ndichirwara saizvozvo. Amweni vavo ndivangu aripo tichitofamba tese vachienda vachindibatsira kuenda mabhoti handei uzoita iso svikira zvashaya basawo. Kurwara kwamaita ndapi mashoko anokushungurudzai anotaurwa zvekare nevanhu? Aneshungurudza anotaurwa nevanhu pamusoro pekurwara kwenyu. Tainzwawo vamwe vakauya vachiti makazodai amwene venyu, zvimwe zvinotaurwa ndezvekuti apa hapana zvimwe zvandikataura zvandiri kunzwa kondegara munomba ndezvinzwa. Kune vanozoita zvivindi zvinenge zvangoka kusvika vachizobvunza kuti wasvitswa here. Zvokuuya vachitaura kuti achitongotaura zvakazokudzimba kwangu chendezvavanenge vachitoti hazvokuti anhu anga achindishungurudza. Zvinotongonishungurudza ndezvemhuri chetoti mhuri haisi kukwanisa kuita sei kundichengeta chete, ndezvenge zvitongondishungurudza izvo zvinitaura. Izvo kunzezvi kana munhu akataura ari kunzwako nezvinzwa hauzvinzwa kana asina kutaura zvamaita zvokuuya munomi zvamumbozvinzwa kuti ndezviripo. Atoti ipapapa anenge ati anokwanisa kukurapai pachena, hapana mari iri kudiwa paipa, makambotorwa mari auya kwamuri, ndewechivanhu munobvuma here? Kana ari wechipostori munobvuma here? Kana vari vemapendakostori kana mupostori, chero anoda zvake kukubatsirai pachena munoda here? Noti chandoda kubatsirwa kuti makumba angu aite mushaya, pamwe tinozogona kumira mheno. Aiwa, tinotenda. Regai tiwane mashoko mashoma ekutaura nemuroora. Ini amwene wangu handina dambudziko. Handiti. Munhu amwene venyu pakudi? Ndivo vakabereka murume wangu, ndiye mukuru. Murume wenyu ndiye mukuru? Ndiye mukuru, mukomana. Ndimi munovabatsira. Upenyu hwavo hwakavaomera zvakadii? Ndinoona kuti hangu pachikafu nepamapirisi apo isusu varume tosvika patinokundikawo, varume veduwo vachishayiwa mari, sadzongo shuwa pakurara nenzara tichiperwa, asi mwoyo wedu unotirwadza kuti dai tabatsirwa ipapo. Mwoyo unoda asi homwe inoramba. Hongu ndizvozvo chaizvo. Pakurara nepakupindurwa apa zvakamira sei? Dzimwe nguva totomboyo nenatete vatakatsvaga tovagese tichivamutsa towaridza zvakanaka tovadzosera. Dzimwe nguva kana asina kuuya kuti ndivamutse ndega handikwanisi. Babu kuna ava netsitsi nemutsa, ava ndinongokumbira wangu kuti vane rubatsiro kana rwemari kana minamato vatinamate kuti mai vangu vagone kunzwa zvakanaka pakurwadza kwavanodai voita. kunzwa zvakare kuti pambedha apa vakati metiresi haisina kumira zvakanaka, yapera basa, yabvaruka, vari kutoita zvekutesa magumbezi ipapa kuti pamboitawo kaneka comfort. Ko maronda havana here atinoti mapressure sores aya anowanzouya pamunhu nekuda kwekuti agarisa achirwara kana kuti anogarisa akarara kwenguva yakareba? Aiwa, maronda havana zvavo pamiri wavo. Havana zvavo. Aiwa, tinotenda. Gugu anofarira kudya chii? Mapotatoes, drink, orange crush. Havanwe madrink ose. Raisi iroro vanoridawo. Tongoti kana tatowana mari toita kwatengera imwe nyama yakafanana neyehuku. Ndo zvimwe zvavanofarira zvikuru sekudya. Kupa tea apa? Ati avanwe tea sina mukaka, kubvira nokubvira havatoni, vanodai nemukaka. Ndive chirungu kamurungoona kuti ndizvo zvichaizvo. Aiwa, havanoti suku havabvumi. Havabvumi zvacho. Munhu akazvarwa zvakanaka. Wheelchair ichiri yakanaka here? Aiwa, yakanaka zvikuru. Haina dambudziko zvayo. Vakabatsirwa nani kana muchirangarira? naMokiad Chaparira.
Ndiani wokuno kumokiati ndiwo kunogera kuti ndo ndiwo kuruvinga aifamba achiona anzwa ufutise manzwiro amaita ndopaka akati tivabatsenchi newheelchair kana zvanzi kufungidza zvaita ndichange ndichivapawo mari yemapirisi ndichivatumirawo chikafu saka iyewo nokuruzou MP kwaakaita haana sombodzoka kusvika nanhasi asi shungu dzaive pasi tinomutenda nezvaakaita zvinokuti vashoma vanozozvikwanisa zvaakatoitawo izvozvo. Aiwa chokwadi kana isusu varoora kusakasira varume vedu mari chapana kwatemboiwa nekutenge chiwheelchair asi takapa kutenda pane zvaakaita zvidiki izvozvo. Tiri kuno kuGuruve kwatauya kuzoona gogo chirume vane makore 30 vasinganzwe zvakanaka, miri yavo yakangotanga kupera musimba mumabhonzo umu kumakumboko, havachakwanise kumira, maoko haachakwanise kana kupfumba zvibhakera, zvigunwe zvavo zvakatiomararei, kunyange vari kukwanisa havo kudya vega asi ndezvekutamburira. Pane tete vakatsvaka kuti vapote vachivabatsira asi tete ava nenyaya yemari vanenge vachidawo mari yekuti vange vachibhadharwa sekuti ndiye caregiver akatsvagwa akaonekwa akakodzera munharaunda ino kuti vapota achivamutsa vachienda pawheelchair achivagadzirirawo zvinenge zvida kugadzirwa munomba kuti mugare makachena sachera kudai zvanoda zvinhu zvakanaka zvakachena. Kune vane mametresi anokwana kana kuti pa3/4 bed makasununguka kuti muvapewo. Vane mabhukumbezi amusashandise amunoonawo kuti akafitana achera. Tiri mugore ra2026 ngarive gore raunoonawo chinhu chakanaka chaunoitirawo mumwe munhu. Bhaibheri shoko raMwari ritaura kuti ukaita chakanaka newo haungafarewo here. Pamwe zvimwe zvinhu zvemuupenyu hwakowo iwewe pamwe zvine makore iwaya 30 zvimwe zvacho zvakasunga asi ukangotanga ungoitira munhu minamato yako newewo naMwari inototanga kutoita kuti zvakasungika mukati meupenyu hwako iwo zvisununguke. Isu tabva kuHarare tadirawo peturu tasvika kuno taveteredza mota ichimbonyura nemapano muti kuti tigone kunge tichisvika pano asi totenda Mwari kuti tasvika taakukwanisa kudzokera. Chatiri kukwanisa kudzokera nacho mashoko avataura nezvikumbiro zvavaita kwamuri kuti ndibatsireiwo kuti ndinamate. Kunemi vari kunzoko vane zvipo zvekuporesa zvakapuwa naMwari ndivava vanhu vana gogo chirume vamakapuirwa zvipo izvozvo kuti muye muzovaitira minamato yenyu. Vana sekuru vane zvipo zvavakapuwa, vane matare, vane vanosvikirwa nevanogona kurapa vanhu. Ndidzo dzinyaya dzatiri kukuzivisai. Tine dzimwe n'anga dzinobva muno muGuruve, dzakakurira muno muGuruve, dzakachengetwa muno muGuruve. Ava vanhu venyu vari munharaunda amunga varapirwe nevanhu vari kubva kuZambia vakauya nekumutora shanga vasvika kunoko asi imi muripo. Aiwa ndakusiyirai chitrambe handizi kukuakiuzai asi ndiri kungotiwo ndakuudzaiwo dambudziko riri mumusha menyu. Ininiwo sasahwira wenyu handitika simbi yebasa kuti ndazvionawo zviri mumusha menyu. Mungarape vamwe vanhu vari kubva kumasvingo asi imuriwo muno muGuruve. Mungarape vamwe vanhu vanobva kuBhinga imuriwo muno muGuruve. Mugorapa vamwe vanobva kuSouth Africa imuriwo muno muGuruve. Mugorapa vamwe vanhu vanobva Hameno kwavanobva kuMativi mana asi kuno kuGuruve tiine munhu ane dambudziko ramunokwanisa kupedza. Aiwa 2026 ndakusiyirai chitrambe. Nhamba dzedu isusu veSly Media TV dziri apo pascreen dzamunokwanisa kunge muchindirovera runhare iyemi vanorapa. Regai kuenda kusocial media moti ndinoda kubatsira kunenge kuonerero. Uyai kuinbox, mauya kuinbox totaurirana kana kufonera gogo chirume nhamba dzavo taisa moti isu tanzwa dambudziko redu toda kuuya kuzokubatsirai nekuti tatorisa pachena. Zvino kana wakubudawo futi pachena unoti ndoda kubatsira tapiwa makore vabereki vake usina kana foni yawambofonera vabereki vake vaine family spokesperson. Handifunga kuti izvozvo zvinenge zvine kahunu muvanhu veZimbabwe kuonererwa. Maonero andozviitawo inini sasimbi yebasa. Ndakamirira Tatenda Mapiri, inini ndinonzi Sylvester Tafumane, simbi yebasa. Tiri kuGuruve ku Ward 8 constituency kwatanga tauya kuzoona gogo pamachete nemurorawo tinoti chisarai. Ndikunzi enimondi yaita sei aita izvi sezvazviri sekuzva kwamunoita tinodzifambira. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau dzaemedia zvino inopisa panhau. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau tinopisa pazino enda tina mugaro. Tiri madhara enews, tiri madhara enhau dzaemedia zvino pakubuditsa nhau.
tiri madhara enews, tiri madhara enhau, tinopisa pazimu enda tina muganga.